Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kulisiye kwabviwa. Kwabviwa kuri nani? Kuri nani? Andiriga. Makamira seya. Zvakamira takaita kunoti mukuru ndo ari pakati kuti inini ndiri hanzvadzi yavana vatera pamberi apane vamwe kozoya oyo kozoya wenzo mudiki tese tiri family mumba mumwe chete. Handiti mabva kupi apa? Tabva kwaMurewa. KwaMurewa. Handiti dambudziko rakusimudzai semhuri ukaona vanhu vakubatana tavakomana ngatimbofamba ega kunenge kwaoma kunombotanga muchimboita mazvake mopedza mabatana maona kuti hapana watu kuti handiti saka dambudziko rakusvidzai kunoku rakamira sei? Dambudziko ratitsitsa kuno nderekuti takatanga nemusikana uyo akunzoko tingati kune makore mapfumbamwe apfuura munhu aizviitira zvinhu zvake aisenza ari kumurume wake zvakanaka achitiwo munhu aitibatsirawo saka pane zvakazoitika kutanga kurwara kwaakaita ndakaenda kumba kwake rimwe zuva ndokusvika ariko zvakare mumba make ndobva atora peri jagi maisa panze apa aiti ari kuteya munhu aimunetsa pane mhenu waainetsana naye ipapo inaisi munhu asingazivi ko chii chiri kuitika bva ati achidhishiri peri jagi iyai kubva ipapo manje akazotanga kuti musi akutomhanya mutaundiship akutaura zvakawanda kwanda ukaona akuti akurwara kubva ipapo baatochinja kuti haachaita basa raaita rekutengesa zvaaita vabva tanga kurwara iko nepfungwa akutaura zvakawanda baaitaonepabhandichi tambotedza kufamba zvinhu zvacho zvaitarwa zvakawanda kuti ubate zvekuti chakati munoziva zvinoita munhu kuti achiita chinhu chakabva tadza akabva atoregedza nekutengesa kwacho ndosvika zvaari izvi manje nokuti dai kuri kuti muchiona paine picha izvo munotoona kuti ndizvo munhu uyu amunhu aizviitira ndozvazvakaita manje zvinotarwapo zvakasiyana ndo pakabva abva kumurume achiuya ndopanga murume wacho akambouya tikachigara kumba tese tichiti tibatsirane tione kuti ndezvipi saka pane kumunin'ina akamborota hope dzaakarota achirota amai vedu akafa amai vedu akafa vane muti wakati torai muti uyu muite poriji tikagara semhuri ndokudya poriji patakadya poriji rino tese takadaro ndopaakadzokonoka kutaurike zvaanani manje zvatidzokereke ava kana murume wacho akatotenda akati zvadzikama zvaanani saka asisiwo hazvina kupera mukwasha ndokuuya ndokugara ndokugara kuti handise musoro pamwe chete saka tadaro ndopanga parota hwehope dzatakazoita kuti mudye poriji iroro ndobva aita zviri nani saka aita zviri nani akaramba chete ainguva hazvina kupera svika inini chai akatombongenesa kumapurisa akati ari pamwana wangu ndikatomuza mapurisa kana panzarwa asi ndakamuregerera ndaiziva kuti imhepo dziri kutambudza ndakatoenda kumapurisa kuye ndikatodaira koti yacho yainge asingazouya ipapo ndakanga ndichisenza uko kunoto ndaitodzoka ndiuya kunozwira munozava vanenge vatakuzotsvaga kuti vaone kuti saka asi ndangoti kurwara kunoitika ndokubva takagara takadaro kusvika tamboendawo kumapostori tamboti angarapwi amboita mutero yavo inoni zvipi zvese gogo ndobva zvaramba saka tashupika pane akazotoita mutero tizotaka kuwirirana mumwe wari kusouth africa ndopatakadzanga kuwirirana anga asingatauri neni hanzvadzi yangu ipapo nditoshanda ndoita sei nemwoyo wangu wamufarira asi ndaisingamupe mhosva but anga asingatauri neba ndona zvai zvakatoma saka takadzanga kuchiwirirana ipapo pakamboita mariko south africa ari munamato ndopatakadzanga kuwirirana takutaura tese zvakanaka ndakafara kuti takwanisa kunzwanana ndikaona chondomuwana ndomupowo zvadaiso hanzvadzi takunzwanana ipapo ndo zvazvakaita saka muchifamba kwamaimbofamba uko vaitiwo chii kana vachibata dare rachindazowa imimi matangira azvakaita maonera makaita mune maziso enyandisi makuzosanganisa nezvekubva kwamuri kufamba zviri kunzi zviri kubva nekupi izvi vanhu ava hapana aitaura zvisvino chaizvo zvekuti zvakati izvi ndobva zvabva ndakashaya kuti ndonyatsobvunza kuti zvabva papi zvinhu izvi todai
vamwe vaingoti kuti tizvitaura aiwa izvozvo tongoda kurapa munhu chete havachataura pari kubva dambudziko. Saka tikationa tichirapa idambudziko racho vabva vakundikana futi kutaura kuti zvabva papi vakundikana futi ndobva taona kuti pingipingidze zvinhu izvi zvatambudza. Ipapo pacho zvakanga zvaakubuda sekunge kunzi ndofunga ndamai vavo kufa kwavakaita ambuya vakabereka amai vapenyu ndokubva vauya pavakauya vachizotambira pfuma yakanga yabviswa nomurume wacho kuti vaone ini nguva idzodzo ndairwara 2012 vachibva vaedza vakati ini handina chandikubata kumwana wangu ini kuti mwana wangu ndiyakonzeresa urwirapa masvona asi havana kuperera ipapa vakaramba vachingodaro but kuti paonekwe chaipo panotidyo ngavachinisa hapana kusvikana nhasi kusvikana anonzi aniko munina inonzi Rukina. anzani Rukina. Yes. Mawalizve. Tiriwe mawalizve. Kuri sei kwabviwa? Kutreni. Handiti. Muri kuziva kuti muri kupi? Ndiri mutsva munzvimbo ina ndinyatsozviziva kuti ndiri kupi chandinoziva ndichingoti ndauya nenzira yemarondera we. Saka nzvimbo yandiri pakati kumapuraza handizivi kuti ndiri kupi. Handiti. Vamakagara navo vese munovaziva? Iye anozvaziva yangu, iye anozvaziva yangu, handisisi wangu. Handiti. Good. Aiwa. Handiti ka tinotenda Mwari. Manzwa nhoroondo dziri kutaura nehanzvadzi yenyu? Ndadzinzwa. Kuti uya pano kwavavo tirege tiende timbonobatsirwa idambudziko ramuri kusangana naro mukati meupenyu hwenyu. Handiri kuzvinzwa. Pane pamusiri kuwirirana nepo here pavataura? Ini handina hangu pazhinji pandisiri kuwirirana napo nekuti inini ndizoendesa kumapurisa ndaenda kuedza kuapuruvha mwana nekuti ndakasvika zvichinzi mwana abatwe ndandisipo ndaenda kumvura pane distance. Saka ndadzoka munoziva kuti vanhu vanotaura manebu ndakasvika mwana achichema tsanangura naye kuti chii chaitika mwana asi kutsanangura zvezvinhu anga achiri mudiki mwana wangu saka mwana akari panze apo kasikana kanga achitamba panze apo saka ndaona kuti mwana haagoni kutsanangura zvaita sei zvaitika. Ini ndakatora mwana vandaenda naye kupolisi zvikana nemapurisa kuti iwewo mwana aonekwe kuchipatara vanoda tsamba inobva kupi kuno. Saka iwewo kuti zvinhu zvako zvikunakira unyatsodaira kuti mwana haana kubatwa tinokupa tsamba yaunoenda nayo. Ndozvandakaendera kumapurisa ndobva ndaenda netsamba kupi kuchipatara ndobva ndaenda nemwana ndobva aongororwa nasista akamuona ndikati aiwa zvaita zvakanaka apuruvha indanyatsoona iye achimutarisa matarisiro anoita kuti aone kuti mwana haana kubrekwa angori musikana sezvaari izvi hazvinyarweka nekuti tiri mumatare. Saka ndatora danho iroro murume wangu akandigarira parodhi zvikanzi iwewo waenderei nemwana kukembi wadii kumusiya ikoko waingozovapa ndikati handigoni kuvapa handidi kuremedza hana yangu nekuremedza hana yehanzvadzi yangu. Mona mamiriro akaita situation kuti ini ndakarwara ndiri kumba kwenyu handiti asi kurwara kwandakaita iwo ndokuti ndotoka zvitambira wazvitambira iwewe inini ndiri kumba kwedu ndikuti ndimborapika iwewe mwana wako unorwadziwa kuti mwana wangu akanganiswa mushamani menyu plus iri ijeri kana mwana akanganisika. Saka mwana aongororwa mupurisa akauya neripoti kuzonditi maitaira musanditseke zvinyini kuya koti nekuti mwana aita sei handodzenye yabuda d. Saka inini nekuona kuti zvinenge zvichindinetsawo kufamba nemwana nechii nekuti akaita dambudziko remakumbo zvakasiyana siyana vanangoti zvakanaka rega ndiregedze zvangu naatenda koti ndisinzi mupurisa atondipa information kare ndobva ndangogara zvangu nechiine mwana wangu iye mwana make ndofunga iye aifungidzwa kuti ini ndine chigumbu naye but inini ndinoita kakunyarara kaikaika kuti ndimbostanda kuti chii chiri kuitika iye zvandaburitsa mapepa aya afungei handiti nekuti iye haana kuyazonditi kotete mazvifambisa sei kuti ini ndimusanangurire asi murume wangu akauya kuzobvunza akatonditsanangurira nyaya yake akati ndatosvika kumba asinaona kusina munhu handina munhu andataura naye ndazosangana nemi panzira ndo mamirira zvaa zvakaita. Handitika pane shoko ramataura vanhadzi randafarira mati tiri mumatare saka hapana chatinoda kuvanza handitika zvakanaka. Ndichinzwa hanzvadzi yenyu chimbotaura payamwe payakambokushamirai yakasvika pamba ndokukuonai muchibuda nemvura kana kuti nechii
ndobva mataura kuti muri kuda kuteya munhu kana kuti zvinhu zviri kukunetsa. Muri kuparangarira ipapo? Ndapanzwa ipapo ndikapabata. Mutemo wechipostori unoti isusu tinogadzika mvura munamato wangu. Muri madzimai? Ndandiri madzimai. Ini ndandiri mudzidzi zvangu. Madzimai nevadzidzi sangana mudare rimwe chete chishanu chese. Saka ndaigadzika munamato yangu panzi. Minamato yangu zvandaigadzika pane imwe yandakapuwa yekunzi ivhare zvigubhu zvima 2 liters. Saka ndaiivhara muzvigubhu iya minamato iya iri mumo. Paketi rangu ndairisa. Yakanga iri minamato yei? Minamato chematombo. Taishandisa dombo nevhu. Ndizvo zvichinzi iri zvirape chii? Zvirape dambudziko randakanga ndinaro randaisangana naro mumba mangu nokuti mumba umo zvandaigaramo maiuya nyoka. Nyoka chaihobe nhema. Saka indaita pekutanga ndakaita zvekurota nekuti ndinotorota ndinotonzwa asi pamba ndinoiginowa asi ndinotoona zvese zvakatanga ndiri mwana mudiki. Saka zvadaro inini ndaiteya mvura dziya mumba sematsanangurwa ndinenge kuti nyoka isazouya kuti ndione imwe yacho ndaitonzi ndoigadzika panze uzomuvuma uchiigeza ukaigeza iwo uchiwana zviri kuitika. Saka zvadaro ndakatanga kuona vision yezviri kuita sei yezviri kuitika. Ndopa ndakaona nyoka yandokudedzera vanhu vepo mukomana wepo ndopa akabuda ndokurova nyoka iyeyi ndokuipisa. Aipisa ndakarota imwe yaigara muruva yaigara muruva yaitova nemwena wayo muruva. Ndobva ndanokodobora paruva paya paindaona kuti mwena wayo ndewei ndobva yabuda nyoka iyeyi. Ndobva ndanzamea kusaende ipapo apo patori neimwe hombe. Saka ndaipawachira mana pwene ndichidira pamvura mugomba muya ndayazobuda shato hombe yekuti ndakatotya kana kuirova vandavhunduka. Saka ndavhunduka kudaro ndakatanga kungorwara nekutambudzika kuti ndaigona kuti kana kuti ndinosuka mapurisi kana ndidii ndaivaviwa ndaiita sei zvisinganzwisisike. Saka inini pandaitsanangura kuvanhu vaitofungidzwa kuti nzero dzangu dzikuita sei dziri kurasika but hapana chandisingazive pane zvese zvaiita sei zvaiitika. Saka ini ndinongodaira kuti ivo havana belief yekuti ini ndandisingarware nzero asi kuti dambudziko rangu ndaiziva kuti zviri zvikuitika kuti ndinyatsovatsanangurira kuti inini ndikudai ndiri dambudziko rakadai ndiri kundinetsa nanhasi ndo zvinhu zvizhinji zviri kuitika. Handiri good. Sekutaura kwamaita kuti vanhu havaifungidzira kuti imimi makurasa njere kuti makurwara nechirwere chepfungwa asi mune zvinhu zvakanga zvichiitika mukati meupenyu wenyu. Handiti zvakanaka nhasi ngatizvitaure zvii zvaiitika mukati meupenyu wenyu zvakaita kuti hama dzenyu dziti handidzidira kurasika njere? Zvaiitika mukati mangu ininika ndaiti pamwe kana kuti ndakatogara mumba zvezve handiti ndinogona kungoona zvinhu zvikuitika kana kunzwa zvimwe zvisingaitiki zvisinganyatsonzwisisika panyama yangu kana kuti kuswinyiwa kana kuti ratisei handiti but panguva yandinochinja nzvimbo ndinonzwa kuti nditori right. Miri wangu nezvese ndasinganzwe kuda kugara mumba ndaida kugara zvakaita parenje pemasori. Kana ndiri parenje handina kana dambudziko raiitika kwandiri ndichitoona zvikutoitika zvese zvakanaka. Murume wangu ainzwisisa dambudziko iri nekuti ndaitombofambawo naiti toenda nyangwe kumasori nyangwe kubu. Saka iye aitombotsanangura ndichozvirambawo. Saka zvadaro ndakatorwa nababa wangu patambopuwawo mushonga semunhu waanorapawo zvake uye achirotowa hope tipuwawo magwenzi ataimbodyawo ndichidzokera chete kumasoro kwangu. Kana tisvika kumasoro kwedu sinereurura tine mutemo kuti tinoreurura musoro ndadya mushonga ungoti hangi ndakadya mushonga ndotosunungurwa takutonamata zvina chinotyisa. Saka dambudziko randanaro yezvinezvi panzvimbo yandiri kugara ndeyekuti ndinotoona nyoka dziya futi dzichese dzichiuya. Saka inini ndinoaprova pakuti ndakazoudzwa nemumwe munamata akati aiwa maitera iwe usarwadziwe nekuti zvinhu zvinoitika asingazvione ane dambudziko rokuti agone kukudaira chokuchoku hagone kukudaira nekurumidza asi iwo uri kuzviona ndiwo unogona kuzvitsanangura. Saka munoziva kuti kana uchitanga kuratidzwa zvinhu handindatokudze ndakamboona nyoka hombe iyi ndikatobatwa nekutya unogona kuda kutotsitsa handitika asi unoda kutsitswa ana yako kuti utesei. Saka bhaketi rarutora remvura iri ndo zvaiitika. Ndaiteya mvura yekuti ndione ndaitoudzwa kunzi kana waigadzika unozodai wodai. Murume wangu aizvinzwisisa nekuti pamwe pacho ndaitondiratidza kuti kumazuva andini apa ina ndina kungwa ndaitoziva. Saka murume ari kupe zvinezvi? Murume wangu inini ariko kwamureva. Muri kuwirirana? Tinotaura tese iye anoita sekunge anoda kuwirirana nenasini ndakata nechigumbu chekuti iye akandipinza mujeri mushure mekunge
atora mukadzi waaigara naye pashure pekunge ndarwara ndichida kutorwa nevamwana sisi wangu kuti tipe timbonomurapisawo zvikanzi hazviite ndangomushaya kumba ndopakazondigumbura ati andishaya andichengeta kumba saka ndakasvika pastage yekurwara zvokutadza kuchiterera mvura yekuti ndigezi kana ndozvachiri nekuti nanhasi ndinounzwa kakupera simba ikakukanoitika pandiri saka kuti iye achindiitira basa randikutadza kuita ka iye akungondisiyawo saka ndakazofona ndifonera hanzvadzi yangu iyeyo ati baba Shalome inini kuno kundarwara handigoni hapana chandinogona kuita kana manapukeni chihazikwanisa kuva chaita sei achichena semunhu ndiri mwana mucheche hanzvadzi yangu akanzwisisa hana kuramba kuyakayaka nemumwe sisi wangu kwabamini bvauya bvanditora bvaenda neni kumba bvandarapwa bvandadzoka zvakanaka murume uya akabva anoti abva anditi handigoni kugara nemukadzi wani ndikuda unotora mumwe mukadzi ini ndobva ndapindura kuti inini zvechipara handizvidi chindibvisa panzvimbo yandiri kugara panapa unditsvagire pekuchengeta sinzi uchivaka tisabhadhare mari yerendi mari yerendi yoda kubhadhara tinototenga chimwe chinhu kana kuti tivake yedu stens bvataenda bvandanogara paipai saka ndakati rimwe zuva nditori kumasowe zvikanzi mweya wakanditaurira ukati pamuchaenda muchasangana naye akagara asi paachanga agara anenge ane girlfriend yake asi imi musazomurwise kana unesana naye nekuti ndaigona kuti ndikada kumudzorera ka ndaimudzosera zvokuti ndiro handatorova zvoda kukwadza kuti kana ropa muno mukano kana mudzive kana imi hamundibati kana zvatowi saka ini ndakangonyarara ngati ina handidi zvikurwa nemunhu rega kumasowe ndakanzi ndinozomuurai munhu rega ndinyarare ndimutase kuti ndinotaita sei pauya achida kundirwisa vakomana wokumaraini kwedu vaigara panext door mumwe ticha nemhuri yake nepamapurisa bvauya bvaubata kuti nei baba teera kuzvoita sei makurwisa mukadzi zvikanzi inini ndikuda kuenda nechii ndikuda kutora mwana wangu iya ndikuda kumupa mwana akuramba manje kuti inini chii chaitika ngati aiwa nawo yegirlfriend yake andasangana naye ndamubvunza chete kuti kontengerawo muri wakati wabva chokutanga zvakanaka regedzako ndipe mwana wangu ndichienda mandatora mwana iyo bva atera sada kutaura nemwana but yaya akatobwikana kuti ndataurire naye iye aine girlfriend yani yake saka ndozvanga uda kundirwisira ini bva ndangubatikana bva ndanguti wakandiona ndichizvisenzera nemaoko angu ndichibata nemaoko angu zvokuti handaikumbira kana sauti rega ndibude bva ndangutakura mwana wangu nemachira angu ekumasowe bva ndatoenda pamba pandaigara baba wepo bva wandigashira bva ndasvika bva ndanogara vakati kana rendi usandipe kusvika ndakugadzirira rumu yako yekugara bva ndagara bva atera bva ndaenda kundotora zvinhu zvangu kumba kwake zvaakanga atora ndiraumboenda paurwere apo kumasowe muchitanga dambudziko zvamamusoro ndotswinywa ndogona kudai so mweya waiti chii waiti dambudziko riri kubva kana muchiri kurimemba kumasowe mweya waiti pane zvinouya nekutumwa nemunhu anokushandisai asi mimi pamwe pacho munee musingazvioni zvimwe zvacho isusu kuno kumasowe hatigoni kuzvigadzira midzimu yekumba kwenyu saka mudzimu unodzuswa ndinoziva saka toda kuti baba wenyu imi vaende kunodzusa mudzimu uri pamuri ndo anogona kuzvigadzira isu hatigoni kuzvigadzira tikuda hanzvadzi dzenyu mboya nadzo ndikaenda navo vakomana ava vari vairi avasisi wangu ndo mazuva akaribva wazoda kutanga kurwara ukatondiporofita ukati sisi venyu izvozvo vacharwara pasina mazuva mukatoregedza kuti kutomira vari kutoita sei vanogona kutoshaya hapana kupera mazuva sisi vaya vabva kutotanga kurwara ndo pandakatanga kubhilivhota saka kumasowe kunonge kunoti chibatsirei bva ndaenda ndiri koko ndichirwara makaenda nehanzvadzi handiti kumasowe tsananguro vakazopiwa tsananguro dzekuti chii handizoti iwo pavakapfugama wakatsanangurwa kuti chii nekuti nanamboteerera kuti vatsanangurwa asi makamburi mese zvenyu makazviteerera tikatonopfugama mumwe nemwe achipiwa nhombo dzake handiti mumwe nemwe achienda nhombo ndichi matombo atinoshandisa saka ndiri kumasowe kuya ndanzi isusu hatigoni kutanga kuti tinamati newo tanga wambona kugadzirwa midzimu yako kana yagadzirwa wochidzoka tokubata pamusoro kumasowe wonamata zveshuwa ndakaenda kumba baba wangu vakaita zvawakaita ndikadzoka ndadzoka kumasowe vakandigashira vana kundidzinga vaka ndizvo chaizvo tandida kuti zviitwe saka zvaitwa kudaro isusu tiri kuda kuti imimi muchinamata asi kunamata kwamunoita takumutemo wedu unoti unononyikwa mvura mudziva kana dai resha renjuzu kana dai chiri uri mudzimu kana dai chiri chii zvese mashavi nejambwa zvinozasara pai mumvura chinosara mudzimu wokuti machira angu emudzimu ndogona kuaturika apa ndotipfeka nguo dzangu ndoenda kumasowe saka ndo zvakaitika ini ndobva ndatoenda kuno bhabhatidzwa ndofungana nawimbo kana mai vaziva pamadziva
pamadziva pamajinista zvese ndobva tatodzoka ndobva tagara nemurume wangu uye akandisungisa kuti anzi ndambira mapleti girlfriend yake. Alright, okay. Mina ndamboenda kuna hanzvadzi dzenyu ndimbunzo. Makamboenda here kunopfugama nehanzvadzi dzenyu kuMasuwe sekutaura kwavaita? Ya, ndakamboenda kuMasuwe kwatakaenda ikoko. Pane pamwe patakaenda tichiti tione kuti chiri kunetsa chii. Saka havana chavakanyatsoti taura chakanyatsoti ichi ndo chaicho. Vaingoti imhepo dzinoda kubuda paari dzemichemo zvakadai. Havana chavanyatsotaura. Vaitamba kunyatsojekesa kuti zviri kubva papi chii chaicho. Munoziva kuti vamwe vanotya vatsananguri pari kubva nyaya vasingazivi hana yavo kuti ndikati naiwe inini handisi munhu ane hasha. Nyangwe zviri kubva pamucha nyangwe zviri kubva paimi taura itiona kugadzira dambudziko. Saka vaingoti aiwa tisoda kungoti toite muteuro yekuti zvinhu zvidi zvinake tisazive zvabva kupi. Tobva kuti toenda pane mumwe avotaura zvimwe chete izvozvo. Saka kusvika tatoona kuti tanoita izvo tapuwa mbiya matombo acho ekuti munogeza mbiya idzi munozodai mokwidibira pamadai takwidibira tasei zvinhu zvacho zvese gogo kupakanana nhasi mapurisa. Ko ndambunza vachiti nhau inenge ine mudzimu mukati nekuti enda unogadzirisa zvemudzimu yekwenyu wozouya tokunyika mvura. Nhau iyo yakambobuda here? Pane chikaranga here chamakamboita kune vanzvadzi? Hapana chikaranga chatakazonyatsoita kuti takudai apa pasi, asi iyo ndovaitaura kuti pane chikaranga chiripo. Saka patakazoenda kumba tichiti chigadzirwe baba vedu isu vanhu ndozvokurapa izvi. Saka zvavakadaro vakabva taita izvo zvekuti pakataurwa nhau dzakataura nemukomana dzekuti ndariro zvakati ndopatakajika bota rekuti tidzinge mhepo dzachoka zvekusiyana nezvibagara muchinanzva pamaoko izvozvo. But still hapana chakadi zvakangoti chinjembichana hapana kuchakanyatsoitika kuti chanaka. Asi zvekuti tazogara pasi kuti taita mudzimu wokuti takuti pabuda mudzimu apa hatina kuita izvozvo nekuti taida kuti tione kuti chiri kuvhiringidza munhu chii. Nokuti kana makuita zvemudzimu chaizvoka zvinenge zvakuda kunyatsojekeswa zvichionekwa kuti munotambira zvisizvoka muchiitwa ndizvo zvamunoda kuti zvinyatsojekeswa tangada kuzoti chii chiri kumbodai. Saka ipapo ndopasina aitaura kuti chii chiri kuita zvo. Tazoona kuti baba vanorapa munhu anongoziva makwenzi nekurapa vanoshopera vanoita sei? Vanotoshoperawo vanotoziva makwenzi acho vanotoziva. Achiti nganga aizvirape. Saka hatingazoti kosi asina kuona kuri kubva dambudziko. Nekuti kana vachitaura vati aiwa nganga aizvirape. Mudzimu wacho wakagara wataura kuti ndoda kuti mumboendawo kwangu. Wakatotaura wakati aiwa imimi mbendewe pamwe munoona kuti chii? Mudzimu wacho unotaura kudaro kuti munhu hakwanisi kuzvifura wega musiso, asi unotofurwa nemumwe. Mushino menge zvanetsa sekutsanangurwa kuitira nehanzvadzi yangu namukoma wangu ava. Dambudziko remusikana uyu rabvira nguva yatirebe. Zvekuti kana pari zvinhu izvi nhasi kutaura kwatiri kuita izvi dzinoti nguva dzikange dzasvika dzekuti kana kumanheru paya anotaura zvekuti zvinonzwikwa nani nani ari muvhileji imomo. Zvinova zvinhu zvinoramba zvichimonya moyo zvekuti unoti hanzvadzi yangu iri kushupuka vira ndimpewo hupfu kana ndimpewo chakati ukamupa chikafu cheche anotaura kuti hachaiswa tsvina chaiswa mabhodhoro ekuti chari zvinhu zvinoti vanhu vakutozoona zvezvoti uyu munhu kana tikati tirunduke mwoyo kuti tisamupe chikafu nekuda kuti ari kutaura zvekuti zvekuti munhu anotanga kurwadziwa nazvo kuti asi ari kutaura mashoko akadai wozopedzisira tiona kuti tikada tinouraya munhu nenzara. Noda kuti kuwana kwedu isusu kushoma hatikwanisi kunyatsowana zvakuti titi katawana kaive todambura nehanzvadzi dzedu katawana kuti dai tichingobatsirana asi mashoko ake anoramba nyangwe ari ega kuti ari ega pamba pake anenge achitaura mashoko aanenge achitaura ega nokadoka anonga achitaura mashoko anotaura mamwe okuti hawanzisi kuti ari kunyatsozama kuti dii zvakutaura zvekuti uzvinzwisa kuti akutaura kuti dii ndo zvinonyanya kuti monya. Andopopota zvazvokuti anogona kupopota zvekudaidzira kupopota zvakasimba zvakati zvokuti nyika yese itozvinzwa kuti zvakudai so izvo zvinonyanya kunyakana mwedzi mutete kudai so ndopanotika izvozvo zvokupopota ikoko kasimba vachidaidzira zvakasimba zvokugumbuka achipopota. Handiti aya pakanaka. Sekuru vazukuru venyu vazongoita munyama wokuti tasvikirana imimi neni
dai pamwe dai vanga vapinda mudare pamwe vaiziva chindudza kuti zvabato zvakati asi mangonzwawo matsanangurira vanga vachiita nhoroondo yekumhuri kwavo nedambudziko ravari kusangana naro. Chandinotenda ndechakuti Allah subhanahu wa ta'ala Mwari anobatsira n'anga, anobatsira muprofita, anobatsira munhu wese. Tingati musikana anorwara but chinhu chinorwadza pamusikana uyu anoti akarwara ozoziva. Saka vamwe vanhu vakaona kana pavhidhiyo vanogona kutozonzwisisa ovati musikana ari kuita fanga ari kunyepa kana kuti matauriro, but chinhu chinorwadza chekuti munosvika kujeri. Ndinotenda namajistrate akatonga nyaya yemwana uyu, nokuti munhu akatonga nyaya yemwana uyu akatonga nyaya, haana kutonga munhu, nokuti da akatonga rape case uyu da ari kujeri. Asi majistrate akazoona kuti handiti tu dhokota anobudisa matest. Ndinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala ende futi chinhu chedu kufanana chekuti hurumende mafambiro ari kuita isusu iri kuti support isusu n'anga nemaprofita nemadhokotas, nokuti dhokota akatesta munhu sekutaura kwaita musikana apupula pachena. Ndiyoti Allah subhanahu wa ta'ala da munhu ratsiti, nokuti vamwe vanhu kana achitaura nyaya yavo anoita so, but ataura kuti dhokota akataura kuti mwana wako awo kana kuti kwakabva ripoti yokuti arepewa sei zvafamba sei, asi ripoti yakauya kuna dhokota kuuya kuna uyu yakauya ikataura kuti mwana wako haana kubatiwa nahanzvadzi yako, zvinhu zviright zvakachenesa. Majasiti akaona mutongo kuti uyu murume uyu ngaadzokere. Ndo pavakaziva kuti mwana uyu kune spirit iri kukanganisa musikana uyu. Saka kutaura kwake uyu futi apataura kuti inini nemaitiro akaitika ndakazoti mwana wababa wangu ari kurwara naamai wangu. Saka ndongoti munhu wese kana agara usaite chinhu handiti ubva ungoitiratu unofanira kuita uchiite ukaita uzoka uita uzoka. Uyu akataura kuti ataura kuti inini ndanga ndakasamwa but ndakazosiya kusamwa because akatarisa kuti maitiro akuita ndiyo yakutanga here yamai nababa achibereka mwana kuti akure, but akaona kuti pane chimwe chinhu chaitika. So isusu tikutaura kuti kana zviito zvakaitika mudzimu watendera kuti imimi vanangu vazukuru vangu budaiwo kunze mumbonosvaga chinokubatsirai. Kureva kuti pavari apa pane chinhu chekungonyangira bichana, but mudzimu uri kuti endai, uri kunyara kunongedza. Handimabvisa ivo pachezvavo vari kuona patakunyara kuti se mukati maimo madare iroro 1 mundisisa mupateresiso muchivosindachiteerera chichiona chacho mukati meimomo ndokubva ati mufi ndobva ati endai munotsvaga muti wakati mujepoli chekuti chirwere chiperi ndopachakadzikira kuri ati mushonga iwo unorapa but pane padiki pawakasarira. Alhamdulillah isusu bva tataura kuti hakuna n'anga hakuna muprofita ati nombo nombo inipo tanga ndakachiti nombo kabanga pane zvinhu zvinotolewa muchimpika ndochinonzi nombo. Saka ati nombo hanzi matombo ekumasowe tinongoti ngatimashandisei, asi tofanira kukasika kuziva nokuti kune vanopa nombo inoshanda, kune vamwe vanoti akukopera nombo yokuti vanonyepera zita remuprofita, nokuti muprofita munoona kuti mazibaba vayai tingatala mazibaba Wimbo andi mazibaba Jeremia ndakazvaka kumasowe. So vanhu vevai vakatotokuudza kuti tora dombo rakati tora dombo kati chishamiso chobva kuna Allah subhanahu wa ta'ala, but kune vamwe vanhu akaona baba Jeremia achitaura nedombo abva angonhonga dombo akupa vanhu so ari kupa vanhu kuti apinde nesango. Musikana aifanira akapona kudhara ndichitarisa nedare rako nekuti kubva pana njodzi yake iri pakati uende panjodzi ikuru enda pane sisoro aifanira akapona kudhara, but mbavha nokuti uyu mwana anoda masowe nokuti mushonga uyo unomudhonzera kuJohn Masowe akasvika panguva yekuti arapiwe anobva atagotsimba. Asi alhamdulillah kana ari Mwari vakataura kuti anofanira kupora ari kupora nokuti wedhi lake kutangira iye anoda Mwari handiti anzvadzi yake anzwa shoko vana vanoregererana but pane nyoka pakati apa kunyeva. So muti iwoyo wakauziva kuti umurape uyu unorapa uye nawo timurapisi. Tozoudza zhinji revanhu kuti chin'anga hachina kutangira kuna achapona, iwewe ndiwe n'anga yacho. Mushonga iwoyo uri kungoda kugadzirisiwa kuti umurape nokuti munhu ari kumepa ataura zvinhu zvamangamanga anoziva gwenzi rinorapa chi
munhu uyu ndofunga maona mukomana ari panze apa akauya asingate madhizi anga asingarari motikari aingopinda motikari bam atina kumurova isusu mutemo uri panapa tirove varwere bam motikari yangu yekufambisa inini ndangoti bvisai makini kana akatokochokocho magiya kana makanika achigadzira inongogadziriwa kana kune muzukuru andisekuru motikari inyauraiwa nemuzukuru anorwara achandigadzisira alhamdulillah kana pasina havana saka muzukuru wamaona mukomana yakupenga wewe akurasika njeri uyu ndiye azotadza akanaka iye uye atobva kujeri anga akatosungwa nepolisi kuti kumuvharira kuti gara mujeri anzi akaba but angaunganidza zvinhu so saka ndikutenda kune mapurisa anotarisa basa ravo kune mamajasiti anotarisa basa ravo kune mamajasiti anotonga kuti afange avata anotarisa kusaidi so otarisa kuti ndakadzisa tinotarisa kuti hurumende ngaimbotarisa kune vamwe vanhu vanotarisa nyaya nokuti vanhu akadaro vanoda kuendeswa kuhospital amumuse uyu adonza madays ari kujeri asi chakupikira jeri akumuona mujeri mumwemwe kudhara polisi yatarisa kuti munhu wataasunga apa ane mhosva iyi yokansuliwa ndochimutemo majeri but havasi kukansula achengeta munhu akupenga obva muti anzi wakaba kokuba mupengo unongotakura kana mabhuku muno handiti asi vari kutonga vanhu vakadaro kuwapa sentence anzi wakaba ipapo hurumende tokukumbira kuti ipatalise sekutaura kwaita sikana andi ndakaregera bhudhu wangu bhudhu wacho atati ndakaregera sisi wangu nokuti manga muchiona kuti chiri kushamisa saka regai tipindewo handiti ndoti alhamdulillah rabbil alamin Allah subhanahu wa ta'ala andiregerere nokuti ndichapindawo mudare rekwenyu ndozoona kwanditi mati mdzimuliko ndichaukumbira kana uchinditendera kuuya padhuze neni handisi kuti ndiuti ubve kumba kwaunouya pano kumweya unotaura kuti inini chapola ndini ndakasvika mumusha imomo ndikati zvakati vana vandikapa mushonga wakati kana ari amai vako kana ari asekuru vako kana ari ambuya vako ane mushonga wakataura kuti udyiwe nemhuri munongodya tinongoachapola ndosaka chimsa chapola vanhu anopola chete hatiche kuti munhu kana akada kuba zita langu haafaiti achapola ngavabe vane 100 zita langu ronza achapola but fesi yangu hatifanani handiti manzwisisa mukoma Robert havatize munhu ndosaka ini handa kubuda pana Robert munzwisise nokuti ndiyo saka ini ndikana ndikata 5 years kana 10 years ndisina kubuda nomira kuti Robert ndichabuda kana nguva yakwana vamwe kuti nasaria makuwa inini ndinomira one place ndichitaura nyaya yangu munhu achibvunza kuti sekuru achapola hatina kuabata anofonera wani Robert ndiye achapola asobatika kuti nai sekuru muri kupi kuti ndiripo asi ndanonoka kusvika muri kubva kupi ndikubva kuMozambique mukubva kupi ndikubva kwaMureva vazukuru vamwe akapopota vamwe aimangala izvozvo sondapera vazukuru vamwe akamira kupota zvakati hatichapopota sekuru bcause ndandiri kumasvingo ndandiri kuchivu ndandiri kumhondoro kusingatozive kana Robert wacho asi nhau yanga ndichifambira yamufamba mudzimba dzevanhu saka ko kana ndiona ndiri kulow density kusina network saka ndibereke network inini handisi ndogadza network asi kana muzukuru atadza kundiona nguva ino ndikwanira chete anondiwana foni ishi ndataura chichemo changu kuti kubiriwa kwangu inini kuri beta asi kubiriwa kwemuzukuru ari kurwara kunorwaza saka muzukuru wangu kunonoka kundibata nekuda kwefoni yandakabata iyi ndinozvitenda asi andiziva kuti sekuru anga kwangaruka pasina network alhamdulillah apana chakaipa kundibata kuti alo sekuru ndini muzukuru wasekuru so isa 100 300 400 oisa 400 pasina chinobuda zvinorwadza muzukuru abudisa mari because ane matambudziko izvozvo ndizvo zvochaizvo so imimi mauya mawana sekuru achapola mukutaura nyaya yenyu takuigadzirisa takupedza ndinotenda nerudo rwenyu paukama wenyama yenyu yana baba wenyu akakubereka zvakanaka mese munoregerana Allah subhanahu kudenga ngaite utsitsi zakadaro nokuti makaberekwa munotya munoteerera munoremekeza Allah subhanahu wa ta'ala asi muroi ndinoti mofaya muloyi anochiona pamatare pachapola ndivakondavara baba vataura isusu ndisu vacho vakaenda kunodzwa mutangadoro kukwanjwa mutangadora kuzimuri pake tisonia akakufonerai achikubvunzai yandadziva
Aish. Handiti ndiye akaona ngekeni achapora pamedia vachibuda ndiye akazotitaura kuti dai madai maenda ikoko kuti ndiye akatotipa mari kuti tikwanise kuzouya kuno ikoko takasvika takati pamutangadoro tabvunza mutaundi kada hanzi padhuze padita $2 vamwe vanga vati $3 kada pano padhuze apa ndobva takwira kombi basi kuti burutsira pakati apa zimuri pacho pane mutangadura pane kabhuchari kari kamutangadura kari muzimuri kari pakati papa ndokakabva taenda ipapa tasvikepo tikati tiri kutsvaga vanonzi achapora vamwe vati hatizive munhu pana ndakazoti ndaine rodi mukasvika mutena first right mukwidza tatiena nekwidza tasvika kumusoro kune matakishopu ari kokuti akunobata imwe rodi yakuza vatakona vatapinda tabvunza umwe atakabvunzawo bahadi zvechivanhu ameno akutipindura zvimwewo batamumwe vanga ari mumusikana akazotaura adzika iso tadzika batasvikuona amai vechipostori vangotitaura zvinenge zvekungosadaida vatipinda apa ndokusaka vataenda pagedhi manje paya pataona chindati akaona aripo tika tiri kubvunzawo vanozikura achapora pana zvikanzi ndikai ndinonzwa mukati vadzokera mukati meya makaenda mukati ndo maakanotaura nesekuru vacho vakanga ari mwivapo ndo pakadzoka akuti vanhu vanoshandisa mazita akawanda rimwe zita anogona kuti unogona kushandiswa pamedia here kuti chapora here ndobadzoka manje saka adzoka ndopatakapinda ndobadakuti ndivo here vatiri kuda nekuti patiri kuda chaipo pane nyaya yedu saka ndokubva ati aiwa garai ndokupinda mukati muyamo papazita havana kuda kupabuda zvikanzi hanzi pamwaya ndipo chaipo tava tapinzwa pai mukati tasvika patapinzwa mune imwe rumu mune machira madai tanga tapuwa instruction yezvinoitika kuti munodai munoti kana mapinda muno kunyaya dzataita tikadai hapana anozodzokera kumashure toenda mberi nenyaya idzodzo saka panodiwa mari dare ndovatatsanangura nyaya yedu semaziro ataita kuti kwachapora kunobatsirwa zvakati zvakatsema udzokwa takaita nanzva dzedu uyo akafonera iyi akazotumira picture yachapora akatumira picture Robert Tapumani wena akatipa ndaona vanhu vakazorwa ndobva ndazvakutora iti saka ndobva atitumira vatoona musoro mumwe ndabva kutaura aiwa handizvo zvikutorwa saka uyu munhu uya ari koko uyu amene zita hamuna kuzoda kuburitsa saka takaita se takangopinda ndokugara ndokuti taura nhanzi mari ona zvazvakaita takamira takada isusu tingorisa munge hatina chii zvinhu zvatota tipowa mari yekutofamba iyi because musikana wacho akatipowa nezvekutomunetso futi ndotichataura pamberi ipapo ndobva taita se ndobva tandikire ndobva azongoti ndina mari ichibvisai mari tabvisa $5 engemo bandabvisai imwe akazobvisai kuti muise pane chimwe chinhu changa chiripo ngundu yakapfekedzwa chimwe chinhu ndobandaisa mari ambunaaisaonisa mukati medarira baba ngundu makanzi unowanza ndovandanodeketadeketaipo uchitaura ndadeketadeketaipaitaura unozasi vanhu vanenge vada kupona ndaisa pai ipayapai tazonzi olai chichimbobudai nokere tsoka dzenyu tanokora tsoka taisa pai mataisa muyamo ndakupai mushonga mazoka wakabva wafonera anzi amukuudzai kuno ndiaitataura hanzi vamufonera ikoko kwari kubvunza kusauti ikoko kuti tudachi mbirikini vakutobvunza zvemari manje vanhu vacho vamwe vakubvunza zvemari ndikati manje munhu ndikati inini naye mutauti uyu izvizvi handisi kuzviona mushebezvo munhu zita mataurira aita patsikwa-tsikwa zvaari kutaura handizvo zvandakanzwa zvinoitwa zvandakanyatsouzwa tava tadzokera kana hatichidzokerai saka ndopa takazodzokera manje tabva paya tazoenda kuba tafona kuti shamwari zvinhu zvakadai panapa zvikanzi no handizvo marasika ndopa akatumira picture yenyu manje yachapora ndobva azotitumira yaRobert aiwa uyu ndiaripamba nezvinhu media yakanenda kwese kwaidai achidai asi munhu wamutora hanzani ndambomuona painini atondifonera kuno kwakubvunza zvemari tikati zvikandiolait ndokutumirai futi imwe zvikandichidaise tiendai mufambe ndopa takachizouya kuno kumanya tazobvunza papi soso tazoya mainechi ndopa tanyatsonanga panapa pakadai ambogara kuti ndinora vakazodai kusvika pano pese patakabvunza kuti munhu atutano ngaimbogara upenyu achiitira kwasi ane kunemba hombe
kukuti mukasvika ikoko kwamutangadora wacho munotosvika pambacho pakasununguka munokuwana munotorara munoti asi pane imba hombe apa kufananidzira tikati manje uye manje atakasvika kune zimba hombe risina kungana munhu ba ndotibvunza akatoti ndipo ndiwo waimbogara kuGreenora ndipo pano pamasvika akataura izvozvo tikati tasvika isu tazosvika machamwari tiovatiuyawa ine hanzvadzi ndikatibona imi kuzvinokuitima ndibvunzoiri kurwara kwatiri kuita kuti kana paripo pane pamasvika azwa kuti makumbo yakurwadza wari kuita zvese zviripo zviizvozvo aiwaka takuchinyemerana zvino takazoenda tikataura panopo panote patakataura tine matambudziko inini kumashurowoka ndakamboda kupengawo kutorasika bri ndandine 19 years asi zvakaita kuti ndide kupenga izvi ndakaenda tanga takunamata takaenda kunamata zvozvokutongonamatira vadi kufanira kunonamata saka ndakanosangana namwana ndakasangana ndonditi ndinobuga monamati saka ndakabuga maitinamata ndine zvandakaona zvevamwe vanhu veukama atingatauri saka ndoba ndaita ndoba ndaona munhu yane zvaaitaura achipopota so akaisa ndigiri bachiraka paakuseka aita sekuti ari kuseka upenyu hwangu inini akaisa bacha asi chandakaona ndechekuti ndakaona achisaidzira baba vangu kunyanya kundibereka vangu akapfeka machira matema neheti nengundu ndoba asaidzira kundirekanibva wasvikomira kuyandaisa gosi ndoba ndaona kuti mumwe munhu aidaro amadzibva mudiwa ndoba ndaona mwaaitora mushoro wakaibvasa mumaoko aibati aifudza bati utsi uyo basikomira mberi kwangu saka pandakabva ikoko manje ndine zvandakazosvikotaurirwa nemumwe akasikonditi mweba mudika akasoti uya kunogara ndoba ndagara pasi ikakondaizizwa mpana iwe waramba ndakutya saka ndadaro ndakazoti ndatigare ndakati umwe musi uri usiku so ndakanzwa kupopota madzibamudiki wake achipopota zviku zvahasha ndakatosumuka ndokutotanga kutiza saka ndopandakanga ndakutotanga kurasika brain kupenga munhu ndakuti enda zvekuti brain dzata asi vanhu vakanga vandiudza vakanga vandakasangana navo vakanditenda unonamata asida kuudza saka ndakanoona zvandaichataura zvozvo unogona kuona uvhunduka ndopa ndakanodzoka kuya zvadzika madzika mamanda kudai saka ndakazoenda mberi mwe akazouya umwe ndokundamatira ndokusvika ane zvaakataurawo iye ainamata pamba ipapo akamusikuru wangu achika peni ndoba asvika ba ataura pane zvandikuona mhuka iri kuti chinyarara zvipamuchangu achitaura zvinhu zvaaiona iye saka ndoba akaitaura nasikuru vaya asi still zvakazondiregera asi ndaiti ndainzwa mweya wemupanda inonhuhwa ye uchisvika kumhuno dzangu ukasvika kumhuno dzangu wairatidza kuti uda kuti vhiringidza brain kuti ndirasike brain idzi saka asi ndaimira ndikamira zvodaro zvaizoti mupumu zvopera asi mweya waiuya zvine masimba kana wauya kwandiri saka zvakazochiti ndoba zvapera manje patatanga kuraramo zviro zvakanaka ndaizoti dzimwe nguva pamwe ndichifamba ndine kairi kandakaona ina handaiziva kana chinotonzi nyanga kana asi ndakaona ndakanzwa izwi pane izwi rakanditaura rikati pana vanogara nyanga asi izwi iri radaro ndakabva ndaona ndakazokurira kwakasimba kuti ndakatoona zvinhu zvandakaona zvichirira zvakandorova ndaitovira pasi zvekuzobva kana kuti uzotaura kuti zvazodai zvangonzi hafu hapana anotaura handiti pakana ndinoda kuti tizosiyira sekuru mupinde nawo mudare rizoda kuti ako ukana vanhu matofamba nhamo dzese dzinofanira kuita kuturirwa mudare chazongotifadza chekuti aya ngatitiwo mhepo yekumusha kwenyu isingadi kuti mupone ndo yakanga yakudhonzerai kune munhu anozvihanditika asi mwari nemidzimu yenyu akazoti ayo handizvoba handitika aya pakanaka sekuru pedzai zveindare manzwa vazukuru venyu vachichema-chema chinhu chatangotofara ndechekuti inini pamandiuzwa kuti pane vanhu vakaenda kung'anga yakati inonzi ajabola ini hatizotoziva chinhu chinozondinakidza ndechekuti ng'anga vanhu vayakati ndiye ajabola
yakaona futi pa TV yendi iweya chapola kana akusvika chapola kana akusvika zvinhu zvachapola zvidiwe ukaba zvinhu zvangu azvite 3 days akandibira kuglinora azvinopedza 2 days uyu ari kuda kuba ari unoba matare emunhu ini since ndagara wallahi andina nganga yandakambonzwa nganga inoziva basa rayene nganga inoziva chayakagarira pamatare handiti ka inini kugara kwandakaita ini ndinotombotaura zvatasu ndinotaura zvakanengo but ivo pomwe havatotaure nezvangu but chandotaura nchekuti ndinowanza achitaura nyaya yematare handisanditavanzwa achiti ndatora munhu wakwaningi ndatora ningi wakaningi asi ava vari kutanga kudzidzira vanoona basa kunakidza vanoba ndikuyangarira sekunotasu mazuva afula vakatera munhu isusu mazuva afula takatera munhu akanengo mazuva afula akatera munhu tiri kuramba tichingobira nokuti tinoita basa rematare mbavha ausabe zita kana midzimu yakakugara shanda nemazita yako kana wakoniwa asi matare senzesa ziro wakopia nasekuru wako usabe mazita yako Robert ari free asi kana iwe usingagone kushandidzana naye shanda kana Zimbo shanda kana na mamidia hopa shanda pa unopinda ndosaka isusu tinogara takakoziyamba kuti kana atishande munhu alhamdulillah ndongotenda kuti nyaya yangu yaperera apo ndipana chibvunzo kuti ko iye munhu akaona akasvikira koko ndoapa akalovera iwawo subhanallah inini vananibvunza kuti alhamdulillah ipa ndikangobudisa wede kuti alhamdulillah aita chakaipa ndomuregerera akashandisa zita rangu nokuti alhamdulillah kana achiwana 100,000 nekuda kwezita lachapola ngayawane mari asazive kuti abira vanhu ndinotenda saka tinongoti aiwa mwari atite nyasha musika rodu tamora tinotenda